maswere neguru. Tamuka. Ya, tojabula isu. Zvanzi nduyoka kuno ndikuonewa. Wakaku? Kurum 16. Afilwa eseri mapepa. Mama badara. Wangu na badara. Badara ni currency. Mabondi. Mabondi ndo zvamungandi westere tana. Kumapena anenge achirutsa ayo ngemamejingi munoona nepuwo. Pakaiva gore mawana. Mazirating kuti ange munhu asina mbabvira aenda grade 1 kudai. Chiko chamunenge ichi. Kona isawi? Ko gilo. Usikuziya yakatambuka nezuro gilo wako. Ndakamuona kapapa stop akangoti zeti. Kashitange kakatsika naiwa. Akashawiswa nezuro. Idzungu. Hanzi sinokwira mazupuko tinopenga. Ndakapuseka kani. Asenge angoti undundu paya. Akaoma. Kwa kana mchisiya kusaina memda usaini bana. Ndite basa rangu nerenyu manje saini mabeba. Chiko. Tafu sister. Hello. Magadiko. Ewa ndiri right ni muri seiko. Ewa vanosimba. Kana ewa ndisi busy na. Andina kana zvine musoro zvangandiita. Shumere. Hold on. Name chiko. Munondishura. Time chekuta sei. Saka muchidi kumukira kwamuri kumanyira kwacho. Madi kumukira. Aiwa. Mamuye pana pamuchindidisa kuti basa ramwanzwa. Endai kakugraft munomboshandepo kwamunobva matora nyoshamisira kudaro. Yeah, sister. I specialize in mining. Kuchera mugodi. Saka kuchera mugodi ndakamboya nchikudzai macherere mugodi. Makuda musada undijaira mavhira odara nchikuona nchikusiyai. Itai chita imege, itai endai paside kadzisai unhu wenyu ibai. Ndinyangadzwa ibai. Kuchibabamberera ngosaini. Ndizvi zvidaitwa sei izvi? Sawi? Handikakuti. Ndodzoka ndichipedzisa naumwena kuti. Aiwa, todzoka topedzisa. Ndikasvika kwadza nenzara ndichiitira mazuva ane. Ndaguta. Ndadyisa. Zvasuri zvokumati here. Mabhadhara here? Hongu tabhadhara. Mafilo here mapepa esana. Komazi fingerprints anenge magumbo edhadha kuta kusazi gumwe rinenge gumbo redhadha kudai. Short weight minimwe here. Zigunwe here. Zinwe here. Chikwechi. Vanondinyangadza pano. Sure. Piwo mapassport size photos. Ndo maphotos acha. Maphotos anenge kare maphotos aya ndo mashandisa chi maphotos aya.
abude mupassport mafotos aindipe mafotos kwawo kana musina mobhoenda munogadzisa zvinhu mosodzoka marongeka kutoshora maofisi evamwana uku torai mafotos endai pasaidi kuita sei torai mapepe enyaya aiwa sister inini manje I know my rights ka nemaservices amofanira kunge muchitipa panapa zvenyu zvekurafura vanhu nekuti panapa haibodo maintimidetwa kana kamaintimidetwa achipai kana matotadza basa renyu zvitori nani hangu ndoona supervisor ndini supervisor manga mati aiwa ndini supervisor panapa hatideri aiwa chipai matofamba handidi kuintimidetwa panapa pabasa pangu amuye pabasa pangu moda kundipaka maideas nekundiudzira zvekuita fambai toni